Father, in the name of the Lord Jesus, Baba muzita raishe Jesu tinokutendai nokuda kwerudo rwenyu, tinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu, tinokutendai nokuda kwetsitsi dzenyu, nokuti muri pano nesu. Tinokutendai nokuda kwebasa riri kuitwa naMweya Mutsvene. Tinokutendai nokuda kweshoko rakanyorwa iro Bhaibheri. Tinokutendai kuti tinogona kuverenga tigonzwisisa shoko renyu, tichinzwisisa chokwadi chenyu. Tinokutendai, hapana mumwe wakaita semi, hapana mumwe wakaita semi. Muri mukuru kudarika wose, nyika yose ndenyu nezvose zviri mairi. Nyika dzose ndedzenyu. Ishe, mune nyasha zhinji, mune tsitsi, munoera, muri pakamira pachokwadi. Tinokutendai, tinokutendai, tinokutendai nokuda kwomwedzi uno wanyamavhuvhu namaropafadzo ose akatimirira. Nokutendai nokutitungamirira mweya yedu nemoyo yedu, kutungamirira mweya yedu nemoyo yedu. Nokutendai. Makakodzera kurumbidzwa nesu, nokunamatwa nesu, nokuyemurwa nesu. Nokutendai Ishe. Malekora dalistrama jegoria. Sovramante kila Krachalistrama gerontia gilia straka mojeda. Monta karatilia straka bolis droma jigibara koria. Thank him by yourself. Vatende iwe pachako. Vatende nokuda kwenyasha dzavo. Hallelujah. Toda kugamuchirai kushumiro ino YeChidyo YeMwedzi uno WaNyamavhuvhu. Notenda Mwari nemaropafadzo ose atakagamuchira tikanakirwa nawo mwedzi wachikunguru, wanga uri mwedzi womufaro. Asi mwedzi uno uchange une zvakawandisa kupfuura zvomwedzi wapera. Toda kutanga nokutaridzai nhoroondo yokuti kubva pamavambo. For many years, the purveyors of the New World Order had tirelessly sought to unleash a global government on the world. One which would be controlled by a world leader under the headship of Lucifer. Fueled by this all-consuming demonic compulsion, they deployed various hideous eugenistic plots, including major devilish schemes at depopulating the world, to foment this sinister agenda. And then came 2020. In retrospect, the year 2020 leaps out, in the chronicles of time, as one when the greatest fraud ever concocted by man was let loose on a gullible world. A constructively created virus, COVID-19. This virus doesn't discriminate. It attacks everyone. This is truly an unprecedented situation. COVID-19 can be
characterized as a pandemic. There is no American that is immune. It's the biggest fraud that's been done for a very long time. It's all about eugenics. It's all about the reduction of population around the world. This is the best opportunity they have had since the beginning of their ideas. In essence, every intricate piece of this deceptive puzzle was masterfully fabricated. There's more than enough evidence now that it was a deception from the beginning. Go back to 2020. On the dawn of the year 2020, the eugenicists who had for so long sought to control the world, spun and released a humongous deception on the world. This time, their deceptive tool of choice was a virus. This virus was carefully fabricated and let loose on the world by the perpetrators and collaborators at play, according to the timing on their playbook, although the world was deceived for a long time with various false narratives about the actual origins of this virus, ranging from stories about the lab leak theory to its origins from the Wuhan animal market. Where do you think COVID came from? Yeah. Well, first of all, we don't know. And I think that's where a lot of the accusations and confusion about who says what. We don't know the definitive answer to that. It is much, much more likely that this was a natural evolution from an animal reservoir, likely to a bat to another intermediate host, to a human. A joint investigation by the World Health Organization and China backed the possibility of an animal origin. The findings suggest that the laboratory incident hypothesis is extremely unlikely. However, the man of God Pastor Chris, from the outset, debunked the spurious claims about the true origins of viruses, the COVID virus not being an exception. Viruses don't exist in nature. You see the problem? They don't exist in nature. Most people have never known it. They are not living things. Anything that doesn't exist in nature is man-made. Period. That's the fact. That's the truth. It's man-made. Where do viruses come from? They don't exist in nature. If they don't exist in nature, they're created by somebody. It came out of a lab. There were those who said, why, Pastor Grace? How can Pastor Grace say that? I said, tell me, where do viruses come from? But later on, you found out that's exactly what happened. That's what happened. And I said China was a scapegoat. That's what I said. Because they didn't produce it. Somebody else produced it. Took it to China. Released it from China. This was planned in the lab. Of course, with their collaborators. Maybe actually, like I said before, it was the Chinese that were collaborators, even though it happened in China. The perpetrators were from the United States. The lab leak theory of COVID-19's origins gained tremendous legitimacy this week as the Wall Street Journal confirmed independent reports from friends of the show, Matt Taibbi and Michael Schellenberger, that the earliest outbreak occurred at the Wuhan Institute of Virology in November 2019. Patient zero are now presumed to be 3 Chinese scientists, at least one of whom, Ben Hu, worked extensively on gain-of-function research, the manipulation of viruses to make them more dangerous, which was funded by grants from the U.S. federal government. Those cases occurred in November 2019, well before the Hunan wet market outbreak favored by some in the scientific community as the more likely origin story, and they occurred among the very people one would most suspect in the event of a lab accident. This is quite damning, to say the least. $3.7 million flowed from the National Institutes of Health here in the U.S. to the Wuhan lab in China, the same lab where many people have said that this coronavirus infection first originated. We also now know that NIAID, the department associated with the National Institutes of Health, of which Dr. Anthony Fauci is in control, had already been conducting experiments with the Wuhan lab in the past in regard to coronavirus. I chaired a commission for The Lancet for 2 years on COVID. I'm pretty convinced it came out of U.S. lab biotechnology, not out of nature. Just to mention, after 2 years of intensive work on this, so it's a blunder of biotech
not an accident of a natural spillover. When I said that the viruses didn't come from nature, they wanted to do their best to get me silenced. It's just that, silencing me is impossible, Sadly, while the world shivered under the blanket of fear and deception triggered by the lies, the leaders of nations fully caught in the puppet strings of the deep state blindly enforced several draconian and unscientific laws in their nations. There was no science in the advice given to nations. There was no science. There was no data. And the steps that the nations were asked to take were not tested scientifically. They were never tested. This is real. There was no scientific proof that the recommendations of lockdown, mask, and the social distancing worked for COVID-19. You must stay at home. A 14-day quarantine will be mandatory. Spain and France have now joined Italy in banning people from leaving their homes. You absolutely must stay at home. All gatherings are canceled until further notice. This means no weddings, in-person services, or even parties. Closed schools, empty auditorium, canceled events. Game tonight has been postponed. The NBA suspending the rest of its season. And the NHL has decided to suspend its 2019-20 season. So listen to the advice of experts. Stay home. It's a setup. Listen, the lockdown is the most unscientific way to deal with viruses. There's nothing more bizarre and unscientific than this. There is no scientific justification for quarantining healthy persons. It will not stop a respiratory viral illness. That's well established. What concerns me is that we actually have laws that say you cannot quarantine the healthy. Specifically, in my home state of California, this question of quarantining the healthy has been asked and answered. In 1905, when bubonic plague was a concern, the Department of Public Health attempted to quarantine the healthy. There's a landmark ruling, plaintiff named Jew-Ho, J-E-W-H-O. This took place in the San Francisco Chinatown area when the bubonic plague had kind of swept in that area. So the Department of Public Health, much like it's doing today, back then tried to restrict the activities of healthy persons, and they set out a 10 or 15 block by 15 block area where they said people who lived in that area couldn't have freedom for travel and assembly and work, just that area. That went to the California Supreme Court, and the Supreme Court said absolutely not. You cannot quarantine a 15 by 15 block area of persons who are healthy. That's totally against the law. Jew-Ho is still the law of the land in California. It's just one example of the fact that we've never quarantined healthy persons. We have no legal right to quarantine healthy persons. And from a scientific perspective, it's well known that quarantining healthy persons is totally irrelevant and unhelpful in stopping the spread of a viral respiratory illness. The lockdown was wrong. In most instances, illegal. They were called lockdowns. When you lock down a street. But when you lock people in their houses, it's called lockup. The truth of the matter is, around the world, we were imprisoned. Well, before COVID-19, you would never put a healthy person in quarantine. Before COVID-19, a whole lot of things would never have happened. And so for the first time ever, healthy people were told to stay at home. And not only was it a violation of everybody's constitutional rights, it turned out to be a terrible idea for health. Just as the man of God decried the unfounded farce that were the horrendous lockdowns, he also exposed two other implausible COVID protocols, which were the mask mandates and social distancing rules, for their irreparable damage to human health. The other issue is the one about the masks. I've never seen something so embarrassing to science. As far as science is concerned, wearing of the mask is not science.
However, the perpetrators of the scamdemic doubled down on their efforts and still enforced these sinister mandates. As in the following examples. I can say as a public health official that I would urge the leaders, the local political and other leaders in states and cities and towns to be as forceful as possible in getting your citizenry to wear masks. Masks are important as part of the physical distance. Physical distancing is the most important. So if you have a physical covering with one layer, you put another layer on, it just makes common sense that it likely would be more effective. And that's the reason why you see people either double masking or doing a version of an N95. Every governor should mandate mandatory mask wearing. It is therefore important that we should enforce the wearing of masks. Authorities there to issue a mask mandate in Paris and its suburbs. Yeah, I just don't think of wearing a mask as such a deep inconvenience. I mean, we ask people to wear pants. Why was this politicized? Early stage of the infection, we thought this was about coughing. We didn't know the simple masks would provide so much benefit. Wear masks, wear masks, wear masks. I've been asking myself, could those who are instructing this be really ignorant? Or are they conspiring to kill? Because I can understand how anybody would ignore the reality of the danger. It's either the willfully ignorant or conspirators to kill. I find no sensible middle ground. Wearing a mask for several hours. How can a scientist not know that that is self-poisoning by CO2? Because the amount of carbon dioxide that you are exhaling from you cannot go out as fast. So you're trapping it within the mask and taking most of it back into you. This is elementary science. You cannot use a mask for long without poisoning your own system. The viral particles that we're trying to keep out of our bodies are so much smaller than the smallest pore of these masks. This is a carbon dioxide detection meter. Okay, let's have a look. It's beeping, which means it's telling it it's at a dangerous level. And that's what the signal's saying inside my mask. So, actually, by having the mask on, it looks like you're virtually just killing yourself. The reality is, the perpetrators of the COVID scam were by no means ignorant of the harmful effects of these health-damaging COVID protocols. In fact, they deceived many through speeches backed by so-called, well-researched findings. Some of the disturbing things in our world today are these very prescriptions that came to the different nations that never did any research, none of them. And don't listen to these guys who tell you research has shown. We have found out they've been lying. They've been lying for so long. They don't have any research. Just as the man of God Pastor Chris exposed these baseless guidelines backed by no research, in the early days of the pandemic, such as the mask and social distancing mandates, the days, weeks, months and years that have followed, have witnessed these same individuals deny any scientific grounds for these gruesome mandates they once imposed on the world. Overseas now, and Dr. Anthony Fauci has admitted there were no clinical trials to back up the recommended 6 feet distancing guidelines during the COVID-19 pandemic. The former head of the National Institute of Allergy and Infectious Diseases has fronted Congress,
for the first time since he retired from public office, where he was grilled on the origins of COVID-19. The man who became the face of America's coronavirus response has become one of the country's most divisive figures. For the first time since he left his job as the head of the National Institute of Allergy and Infectious Diseases, Dr. Anthony Fauci fronted Congress for a grilling. Dr. Fauci admitted that the social distancing guidelines to stay 6 feet apart had no scientific basis. I said that it is not based in science and it just appeared. It actually came from the CDC. The CDC was responsible for those kinds of guidelines for schools, not me. So when I said that it just appeared, it appeared. Was there any science behind it? What I meant by no science behind it is that there wasn't a controlled trial that said compare 6 foot with 3 feet with 10 feet. So there wasn't that scientific evaluation of it. I don't remember talking about masks at all, but the two of you personally were using masks. Yeah. I remember you seemed like a really extreme case because you would wear the full thing when you'd leave your apartment, and it was like, is he gone overboard? Is he germphobic? I was doing, yeah. In the face of this laughable hypocrisy by the perpetrators of the COVID deception, it bears emphasizing what the scriptures say, that evildoers will not go unpunished. And sure enough, these workers of evil are already being made to face the repercussion of their actions at the hands of the law. Mr. Fauci, you were quoted on CBS Face the Nation saying it's easy to criticize, but they're really criticizing science because I represent science. Do you represent science, Mr. Fauci? I am a scientist who uses the scientific method to gain information. Yes, you said you represent science. Do you represent science, Mr. Fauci? Yes or no? Yes or no? No, that's not a yes or no Yes, answer. it's a yes or no. I don't think it is. Okay, well, we'll take that as a you don't know what you represent. Oh, This was a time in history where you got to throw out the first pitch at the Washington Nationals baseball game while Americans were forced to stay home and watch such events that they love from at home alone on their televisions. And what a hypocrisy this picture shows. Here you are without your mask, with empty seats everywhere. Remember the cardboard cutout fans? That was one of the most insulting things to Americans, having to watch the games from home where you got to go and enjoy the game and sit right next to people not following the 6 feet of distancing, not wearing your mask, and everyone else was forced to stay home and stop enjoying life. And your science here, your science is displayed perfectly in this picture where children in school were put in plastic bubbles because of your science, your repulsive, evil science. And let's go back to your very own email. You said earlier you don't use email. Oh, you do. Right here. This is your own email where you said the typical mask you buy in the drugstore is not really effective in keeping out virus. I do not recommend that you wear a mask. This is your email. This is your own words. But yet children all over America were forced to wear masks. Healthy children forced to wear masks, muzzled in their schools. And then they were forced to learn from home because of your so-called science and your medical suggestions while you and all your cronies get paid from Big Pharma. You know that what this committee should be doing? We should be recommending you to be prosecuted. We should be writing a criminal referral because you should be prosecuted for crimes against humanity. You belong in prison, Dr. Fauci. So they created the crisis and decided to prefer solutions in a very sly way. The crowning missile in the artillery of the perpetrators of this fake pandemic was the vaccines. A false solution they sought to enforce on the world long before the outbreak of the COVID virus. This vaccine has been ready since. So they're just telling you it's hard. They're working hard every way so they can come up with it. They're working hard. It'll take 18 months before it's ready. Then we go, oh. Then they say, we're going to try. In 10 months, we will try. Then you say, please do.
Then finally, they say, it appears we might even have a record time, 6 months. Then we say, that'd be a miracle. Then in 3 months, it's ready. They say, you know what? We found the fastest. In fact, it was new technology. With new technology, we got it. We didn't know anything about this in December. We were starting to get rumblings. China said there was some sort of an outbreak on December 31st. But Dr. Barrick signs a government deal with Moderna. I want to read it exactly to you. This deal was made. It's confidential. It's 58 pages long. It is, if I skip to page 104, they are entering a specific private confidential agreement. The NIH appears to be transferring technology to Dr. Barrick, but what they're making clear is, quote, mRNA coronavirus vaccine candidates developed and jointly owned by NIAID and Moderna. Now, this is weird because it's 2 weeks later that we know there's a problem. They signed that deal 2 weeks before, and they signed it with the doctor who happened to be a partner with the Bat Lady in Wuhan. Here's where it gets really dark. These are the same group of people that in the end of January begin to have meetings, and they shut down and begin to smear anyone who's looking into the lab leak theory. They establish that's not true. Don't even look there. It appears to be collusion. We've passed this on to several people in Congress and the Senate. We know Rand Paul is on this, and Dr. Fauci has some answers to give. They submitted a clinical trial that started in January 14th, 2020. I asked yesterday the representative of Pfizer, and she declined to answer. How is it possible that we, the world, found out in December of 2019 that there is a COVID, or coronavirus as it's called, in China, December of 2019. On January the 11th, the Chinese government released the DNA data, or a segment of it, to the public, and 3 days later, Pfizer already started the tests for this vaccine. How is that possible? She did not answer. In the case of Moderna, and I've asked the CEO of Moderna 2-3 weeks ago when he was here, they submitted trials since 2017. So I'm restating the question, how is it possible that when we found out in the fall of December, winter of 2019 about this virus, they submitted tests of their vaccines years before we found out about the virus? And I'm still asking that question now. How is that possible? So, with the solution already pre-planned, their next line of action was to begin to influence the nations to make vaccination mandatory. Several leaders of nations came out to debunk it, but the man of God, in the usual spirit of a headship, broke the news of their deception before it got into public domain. The nefarious plan was to come up with a vaccine and compel the nations of the world to take the vaccine. It was denied by many, including many leaders. They said they would never force anyone. There will be no such mandates. No, I don't think it should be mandatory. I wouldn't demand to be mandatory. Mandate vaccines across the country. No, that's not a role that the federal government, I think, even has the power to make. We cannot require someone to be vaccinated. That's just not what we can do. It is a matter of privacy to know who is or who isn't. No, definitely not. You don't want to mandate and try and force anyone to take a vaccine. We've never done that. We don't want to be mandating from the federal government to the general population. It would be unenforceable and not appropriate. A few weeks into it, they did it. They mandated it just as I told you. I'm announcing that the Department of Labor is developing an emergency rule to require all employers
with 100 or more employees that together employ over 80 million workers to ensure their workforces are fully vaccinated. I took some time to study about vaccines. You'll be surprised. There's never really been a scientific proof, never been an independent, fully reliable proof. Forget about what they taught you in school. They made you read some things. They just told you. You never did a research. Take the time to do a research. I did. No proof, no scientific proof. It was the vaccines that worked when they were claimed to have worked. There's actually more proof of harms from vaccines. The former pilot and realtor developed a rare neurological disorder called Guillain-Barré syndrome after receiving the AstraZeneca vaccine in April of 2021. These vaccines have been a hoax from the beginning. So all those steps that were taken were not necessary at all. They destroyed the nations for nothing. They destroyed the nations for nothing. And why? Because of the demon spirits that were motivating these things, inspiring these things, instigating this evil. The wickedness was too much. The real pandemic was the wickedness of the heart of man. My brothers and sisters in Christ, God's word was given to us to warn us, to instruct us. It says for reproof, for correction, for instruction in righteousness. The face of the Lord is against them that do evil, to cut off the remembrance of them from the earth. Praise God. You know, I listened to this. Terera. Pandinoteerera kuzvinhu izvi ndinoshamisika kuti vanhu vakawanda vakaurawa nokuda kwavafauchi ava vakaunza vakamanikidzira vanhu kuti vabayiwe nhomba, vavhare miromo. Akutaura achiti vamwe ndo vakaita izvozvo, haasi ega wakaita mhosva yacho, asi fungai zvavakaita. Ndokubva voti utachiona hweCovid ndihwo hwanga huri kukonzeresa izvozvo. Asi vanhu vakawanda vakaurawa chifa nokuda kwemitemo yavo iyoyo. Chiurawazve nenhomba dzavakamanikidzira vanhu. Vakauraya vanhu vakawanda. Vamwe vakaremadzwa nenhomba idzodzo. Vazhinji vanorwara izvozvi. Kuda ungavhunza uchiti nemhakei vanhu ava vasingasungwi, inyaya yekuti vanhu vakaipara mhosva idzodzo vazhinji vacho ndo vachiri kutonga munyika idzodzo. Asi rimwe zuva Mwari achavaranga. Mwari achavaranga. Havasi kuzoramba vari pazvigaro nokusingaperi. Uye nguva yavo ichapera. Vakaita
zvinhu zvakaipisisa, utsinye hwakawandisa. Uye Fauci unoudza shamwari dzake nerweseri achiti kusunga muromo hakubatsiri, asi ouya paruzhinji oudza hurumende dzepasi rino achiti manikidzirai vanhu kuti vasunge miromo yavo. Bill Gates otoramba ototi inini handambotaura nezvazvo. Vanga vachitoseka pataurwa izvozvo, vachidza kumurangaridza kuti ndo zvaakataura, asi umboo hwacho huripo hunotaridza kuti wakataura kudaro kuda wakangamwa, nokuti vaiziva sezvandakataura tichitanga, ndikati zvinhu zvose zvavanga vari kuita zvanga zvisina pazvakamira chaipo chaipo. Dzaingova nhema dzoga dzoga kutsvaka kunyengera vanhu. Ndikakutaridzai mubhaibheri noti shoko raMwari rinobata zvinhu zvose, shoko raMwari rinoziva munhu wose. Vanoita utsinye hwakadai vanotarira, vanenge vakadzidza zvakaitika munhu kare. Votarira musangano wakaitwa kuRome munguva yapfuura, vakuti vane zvavakarongera nyika yeAustria. Asimbozvifungai, oshaya kuti vari kuitira Austria here kana kuti vane zvavari kuda kuronga kuita pasi rose. Makore akawanda apfuura, vane mashoko avakabudisa vachitaura kuti igore ra1972, vachitaura kuti pane zvinhu zvinoita kuti tisaramba tichikura. Zvineko zvinovadzokera nyaya iyoyo. Boka randiri kutaura iri, sangano randiri kutaura iri, isangano rakanyanya kufanana neWEF. Vakatanga nguva imwe chete. Saka masangano iwayo akada kufanana. Vose vane mizinda yavo kuSwitzerland. Saka masangano ane ukama. Vanoshanda nevanhu vakambositungamirira dzinyika, nevane mabasa avo vamakambani, nevanoita zvokutungamirira vanhu, nevano vakadzidza zvikuru. Saka vanoshanda navanhu vese ivava. Saka vanhu vanoshanda navo vanhu vanonyatsosarudza chaizvo. Sangano iri rekuRome irori harina kunyanya kukasira kukura seWorld Economic Forum. Sinoda kuti tikuverengerei muzive kuti zano ravo nderei. Saka ndo vakazobuda vachiti vane zvavarongera nyika yeAustria, asi tinoziva kuti vari kuda kuti zvigozoitwa pasi rose. Vari kuti ivo
vari kutaura pamusoro pokubatsira dzinyika kuti dzikasire dzafambira mberi, asi vanhu vakatarira zviri munhoroondo, saka ndinoziva zvavanenge vachifunga ipapo. Asi mafungiro iwayo kuda kubatsira dzinyika kuti dzikasire kufambira mberi ndo zviya zvatakambozoona kuChina zvichiwanana Mao vachiita zvomushandira pamwe. Asi izvo zvomushandira pamwe izvo zvakaitwa naMao kuChina zvakazourayisa vanhu vanodarika zviuru 45 zvezviuru muChina. Ndo zvavanga vachiita vachiedza kuda kuti nyika yavo ikasire yafambira mberi. Izvozvo havana kufambira mberi, China haina kufambira mberi panguva iyoyo. Mushandira pamwe wavaita iwoyo wanga une kumanikidza kukuru. Ndo zviri kuda kuitwa neboka reRome irori neWAF. Vanhu vanohidzana. Regai ndikuverengerei zvimwe zvinhu kuti munzwisise kuti vanofunga sei vanhu ivava. Nzwai zvavanotaura. Kwanzi kubva kare nakare vanhu vanofanira kuva nevavengi. Kwanzi kana zvinhu zvanetsa ingowanawo kupomera kana kungonyonganisa zvinhu munyika moita kuti mopomera vamwe vanhu vari kunze. Vamwe voku kwai nguva imwe neimwe kufanira kuramba tichiwana vavengi vatsva, tigadzira zvombo zvitsva, tichitsvaka muvengi watogona kurwisa tose. Kwanzi vamwe vavengi vatinogona kupomera inzara, nekushayikwa kwemvura. Kwai vavengi chaivo vanhu, kwai vanhu ndo vanokanganisa zvinhu zvedu, ndo mafungiro avo. Karangarira mashoko avanotaura iwayo, mashoko anga ari kutaurwa nemunyori mukuru wemubatanidzi wenyika dzepasi rose. Wakataura akati saka muvengi munhu, kana zvadzarwo toita sei? Kureva kuti ndo pavanenge vakuda kutapudza uwandu hwevanhu panyika. Saka unofanira kurangarira kuti ava vanhu ava mapenzi. Nyika yedu ine vanhu vakashata, ine vanhu vakanaka.
bhaibheri rinoti kana vanhu vakashata vari kutonga, vanhu vanotambura, asi kana vanhu vakanaka vari kutonga, vanhu vanova nomufaro. Ndo zvatakaona panguva yeCovid. Vanhu vakamanikidzwa kunovanda. Saka iko zvino vava nezano dzva, vakuti toda kubatsira dzinyika dzikasire kubudirira. Saka mubvunzo ndokuti saka varoda kuuraya vanhu vangani vachiita izvozvo? Togona kuvabvunza kuti saka vamuri kuuraya vangani apa? Ndavapi vamuri kuuraya? Vangani vamuri kuuraya nemazano enyiwayo anobva kuna Satani? Ndinoudza vanhu vaMwari ndichiti tine basa. Mwari pavakatiudza kuti tinamate, havana kuti tinamate zvetsika. Vakatirayira kuti tinamate nokuti vaida kuti vagotidavira. Hatingonamati, tonamata savanhu vanoziva zvavari kuita. Saka patinoona zvinhu zvakaita sezvizvi, tinofanira kuzvidzivisa uye usanyengerwa zvekare, nokuti vanhu vakawanda vakanyengerwa panguva yeCovid. Zvandakuverengera izvi zvinofanira kubetsera kunzwisisa, nokuti nguva yose vanotsvaka muvengi. Murangarira zvatakaudzwa navamwe vatungamiri mugore ra2020. Vakataura vachiti muvengi wedu iCovid. Vanga vari kuto ndivo vakatsvaka muvengi eyo, vakaidza zvinhu zvakawanda. Saka iko zvino vava kuti muvengi tazomuwana, vanhu ndo vavengi. Vakutizivisa zvavaroda kuita. Zvakakosha kuti unzwisise. Dzimwe nguva zvingatinetsa kufunga kuti munhu ari patinaye ndiye akaipa kudaro. Zvakafanana nemunhu ari muchipatara. Zvinogona kumunetsa kuti afunge kuti chiremba ari kumurapa ndiye ari kumuuraya. Asi tine ana chiremba vakawanda vakauraya vanhu. Vana chiremba vakapedzisira vava ndivo vakauraya vanhu, vachiuraya vanhu vakawanda. Zvinonetsa kuti ufunge kuti munhu akakudzivirira, ari kuchengeta ndiye ari kuuraya. Ndo vanhu vatinoziva vanogona kunge vatori nevana vanodzidza nevana vako. Saka unotanga kufunga kuti havagoni kunge vari ivo vari kuda kutiuraya. Kuti handifungi kuti ungaita zvakadaro. Totarira pane zviri kuvatunzva zvacho. Bhaibheri rinotitaurira richiti hatirwisani nenyama neropa, asi nemasimba navatongi verima renyika ino, vatungamiriri verima renyika ino. Kwai tinorwisana neutsinye rumweya.
ndima yandiri kutaura iyi ndima Efeso yetanhatu ndima 12 anotitaurira pandima iyoyo kuti usatarira munhu, usatarira munhu, usangofunga kuti dambudziko ndiFauci kana kuti close swap. Usangotarira vanhu ivavo, tarira kuti chiri kuvatuma chii, mweya uri kuvashandisa mweya upi. Fauci anoita zvinhu ovhunzwa oti onzi nemhaka wakaudza vanhu kuti vaite zvonzi ndakangotaurawo zvazviri zvongotaura. Ndosaka uya mukadzi anga achimubvunza azoti Fauci uyu anofanira kunge ari mujere. Asi toda kuti utarire mweya iri kuunza zvinhu izvozvo. Hatisi kurwisana neropa nenyama, asi nemasimba apamweya. Asi toda kuti muone rimwe boka riri kutagwa ipapo, kwai vatungamiriri verima renyika ino. Vamwe vacho masimba. Masimba aya ndiye mumweya. Vanotevera vacho ndo vatungamiriri vemasimba erima. Aya masimba. Masimba anobva kuna Satani. Vanhu vanobva ingirozi dzaSatani. Anoti vatonge erima renyika ino. Saka vanoshanda vari munyika iyoyo vachiitisa vanhu zvinhu zvakashata. Imwe kwai mweya yakaipa. Mweya yakaipa iya inoshanda iri muchadenga. Mweya yakaipa, imbofunga kuti mweya yakaipa zvakaipa kuti igotsanangurwa ichinzi mweya yakaipa. Chinonakidza ndezvinotaurwa nebhaibheri muna vakorose yokutanga kubva pandima 12. Kwai muchitenda Baba ivo vakaita kuti tikodzere kupiwa pfuma yevatsvene iya inopiwa vari muchiedza. Ivo Baba vaya vakatisungunura ndokutibvisa munzvimbo inotongwa nerima, vakatiisa munzvimbo iya inotongwa nemwanakomana wavo wavanofarira zvikuru. Saka takabviswa murima tikapinzwa munyika inotongwa nomwanakomana anofarirwa naMwari. Ndo matava iko zvino munyika iyoyo. Saka havasi kuronga kuzotiisa munyika iyoyo, asi titorimo nechekare. Vakatotisungunura, vakatotipinza munyika inotongwa nomwanakomana waMwari. Saka munyika umu ndo matava. Hatichisiri munyika inotongwa nevabati verima ivavo. Hatichisiri munyika inotongwa nemweya yakaipa inoshanda iri muchadenga iyoyo. Haichagoni kutibata iyoyo mweya iyoyo. Asi hatisingori chete munyika yavo, asi tine simba rakawanda kudarika ravo remweya iyoyo.
Tinofana kushandisa simba iroro. Tinofana kushandisa simba ratinaro. Ndakakuudzai panguva yeCovid takati tichashandisa zvose zvatinodzidziswa neBhaibheri. Takati tichashandisa zvose zvatakapiwa naMwari. Takati tichashandisa masimba atakapiwa sevanhu vari muna Muponesi. Ndo zvatiri kuita izvozvo. Ndo zvatiri kuita izvozvo. Haleluya. Haleluya. Nokutenda Ishe Jesu. Haleluya. Saka zvavari kurongerera nyika yeAustria izvi, ndoda kuti muzive kuti havasi kurongera Austria chete, vanoda kutorongera pasi rose. Nokuti zano iroro ndorokuti kwanzi vanhu vose vawane chavanowana panyika pano. Zano rakadaro kureva ndere pasi rose, harisi reAustria chete. Asi hatizovatenderi kuti vaite zvakashata izvozvi, vaite utsinye hwakadai. Vanofanira kugamuchira, kunzwisisa kuti mafungiro avo ane zvavakananga, aripo ngotsigira zvinangwa zvavo chete. Vane zvinhu zvavakananga kuita. Nyaya haisi yokuti vanoziva kuti zvinhu zvavo ndezvechokwadi, asi vane zvavakananga kuita. Saka zvose zvavanenge vakuita vanofunga kuti vanhu vachawandisa munyika pagoshayikwa zvinhu zvinokwanira vanhu. Ndo mafungiro avo iwayo, asi hachisi chokwadi. Ndo mafungiro evanhu vanotsvaka kuda kutapudza uwandu hwevanhu panyika. Asi regai ndikutaridze pane dambudziko racho. Nemhaka yemafungiro avo iwayo avakangomuka vanawo, kwete kuti vane zvavakanyatsoona chaizvo. Vangomuka vachingofunga kuti vanhu vachawandisa. Zvino vafunga kudaro havachadi kuti paite mumwe une zano rinopokana nairoro. Zvangofanana nezvavanotaura vachiti mwaka yakushanduka kwakupisa. Inhema dzoga dzoga. Havana umbowo hwazvo. Asi havadi kuti vane mamwe maonero vataurewo. Bhaibheri rinotaura pamusoro pevanhu ivava. Bhaibheri rinotaura pamusoro pevanhu ivava. Bhaibheri rinotiudza kuti vanofunga zvinhu izvi sei. Rinotiyambira richiti tisagamuchira mafungiro avo nemazano avo, nokuti mazano iwayo anobva kuna Satani. Ndokwaanobva. Hatifaniri kugamuchira, hatifaniri kuvagamuchira, uye hatifaniri kuahya kana kuhya vanhu ivava. Saka mwedzi uno mwedzi wakakosha chose. Ndinofarira kutungamirwa kwatinoitwa naMweya Mutsvene, nokuti Mweya Mutsvene vanoziva zvose, vanoona zvose. Vanoziva Satani, anoziva mazano ake ose. Jesu vakatsanangura kuti Satani murevi wenhema. Nhema ndo dzake. Saka mwedzi uno wanyamavhuvhu ndakada kuverengerai muBhaibheri. Ndoda kuverenga tsamba yechipiri kuna Timoti kubva pandima chitsauko chechipiri papandima yechipiri yokutanga.
kwanzi saka iwe mwanakomana wangu batirira panyasha dziya dziri muna muponesi Jesu. Zvinhu zviya zvandakakuudza pamberi pazvapapu zvakawanda zviisewo mumaoko evarume vakatendeka kuti vagozvidzidzisawo kune vamwe vanhu. Zvinhu zvingaoma hazvo, asi iwe tsungirira uite semurwi waJesu muponesi akanaka. Ndoda kuti tiende kuna mabasa yechina ndima kwaiva ndima ya33 kwanzi nhume dzaJesu dzakaparidza nesimba guru dzipupurira kumuka kuvakafa kwaJesu muponesi. Ukaenda pachitsauko che5 chacho ukanoverenga ndima 12 unozoona chimwe chinonakidza ipapo. Kwanzi nhume dzakaita minana yakanga yakawanda, dzakaita vanhu vachiona, dzikaita muimba yaMwari. Zvazvakakodzera kuti minana iitwe nenhume dzaJesu idzi dzichitaridza nokupupurira kumuka kuvakafa kwamuponesi Jesu. Musvondo rapfuura iri patakava nevhuseri redu rokuporesa, tikaona vanhu vakawanda vachiporeswa nesimba raMwari, upenyu hwavanhu vakawanda huchishandurwa. Zvinhu zvinoshamisa zvakaitika pavhuseri iroro. Zvinhu zvinoshamisa zvakaitika pavhuseri iroro. Zvishamiso neminana zvakaitika. Vadzidzi vaJohani pavakanga vachida kunzwisisa kuti Jesu wanga ari ani, kuti Jesu ndio wavanga vakamirira here kana kuti bodo, kaenda kuna Matiyo 11 bva pandima yekutanga. Kwanzi Jesu vakapedza kurayira vadzidzi vavo, vadzidzi ava vakanga vari 12. Jesu vakabva vaenda kune mamwe maguta, vakafamba vachidzidzisa nokuparidza mumaguta aya. Zvino Johani akanga achakasungwa, akavharirwa, akanzwa zvakanga zviri kuitwa namuponesi Jesu, akabva atuma shoko kuna Jesu, akarituma navadzidzi vake. Vadzidzi ava vakanga vari 2. Akabvunza muponesi achiti, ko ndimi iye wakanga achinzi anouya here, kana kuti tine mumwe watinofanira kutarisa? Chinzwa kudayira kwakaita Jesu akati, endai munoudza Johani zvamunonzwa nezvamunoona. Mapofu ari kusvinudzwa, zvirema zviri kufamba, vane maperembudzi vari kunatswa, matsi dzava kunzwa, vakafa vari kumutswa, varombo vari kuparidzirwa ruponeso. Izvi ndo zvinhu zvaipupurira muponesi Jesu. Ndosaka Bhaibheri richiti muna mabasa e5 ndima 12 kwanzi nhume dzaJesu dzakapupurira Jesu nesimba guru, dzikaita minana nezviratidzo. Gaindi todzokera kuna mabasa kuya
kwai nhume dzakaparidza nesimba guru, vakaita minana yakawanda chiitwa namaoko enhume dzamuponesi. Asi pane zvimwe mundima 33 yechitsauko chechina chamabasa, nhume dzichiparidza dzichizivisa vanhu kuti Ishe Jesu vakanga vamuka kuvakafa, dzaiparidza nesimba guru. Mwari vakaonekwa vachishanda pavanhu vose ava. Kwai nyasha dzakaonekwa, simba raMwari rakaonekwa pavanhu pavari vose. Nyasha zhinji, simba raMwari guru rakaonekwa, nokuti munoona vakatiudza vakatiudza vakati simba redu rokuimba naMwari rinoramba richiwedzera. Jesu vakataura pamusoro pevanhu vasingagoni kuimba naMwari, vakataura pamusoro pevanhu vanovimba naMwari zvishoma, vakataura pamusoro pevanhu vanovimba naMwari zvikuru, uye zvakadzama. Saka kuimba naMwari kune mazera. Vanotaura zvekare kuti nyasha dzine mazerawo. Kune nyasha dzakadurikwa pane dzimwe nyasha, uye simba raMwari rinoonekwa zvakasiyana muvanhu. Pane vamwe rinoonekwa shoma, pane vamwe richionekwa rakawanda. Yani kutaridzei chimwe chinhu. Ukaenda kuna mabasa, chitsauko 11 kubva pandima 22. Sangano repaJerusarema rakanzwa nezvazvo rikatuma Bhanabhasi kuti aende kuAndioki uku. Vakanga vanzwa kuti kwaiva nevamwe vanhu kuAndioku vakanga vagamuchira Jesu. Vakatumira Bhanabhasi kuti aende kuAndioki ikoko. Saka akatumwa kuvatsvene vapaAndioki. Ndima 33 kwanzi Bhanabhasi akasvika akaona nyasha dzaMwari. Wakaona nyasha dzaMwari pavatsvene ava vaiva paAndioki. Pandachikutaurirai pamusoro peboka rekuRome iro. Ndiyo kero yavo yapamhepo iyi. Chitaura pamusoro pezvavari kutaura vachiti vanoda kubatsira nyika yeAustria kuti ikasire kubudirira. Mabasa avo ese akanyorwa ipapo. Kana vanhu venyika yeAustria vachirangarira zvakamboita kuChina pakamboda kuitwa zvinhu izvozvi, vachazosafarira boka reRoma iri rinotsvaka kuda kuita zvimwe chete izvozvo. Iko zvino havasi kuti mushandira pamwe, asi mushandira pamwe.
nokuti vanotaura pamusoro pokugovana zvichinzi unenge usina chinonzi ndechako asi unenge usingatina chaunoshayiwa. Ndozvavakaita mushandira pamwe wekuchina izvozvo. Vanhu vese vakanzi zvose zvamunazvo hazvichisiri zvenyu, zvazvevanhu vose. Ndozvavava kuda kuita kunyika yeAustria. Ndozvavanoda kuti vaite pasi rose. Unoona kufunga kuti zvakabva vakazvitora mubhaibheri. Ndima yandandichikuverengerai yamabasa echina. Unogona kufunga kuti ndozvakaitika ipapo. Saka kana ukasaverenga bhaibheri zvakanaka unogona kufunga kuti zvakabva mubhaibheri. Zvakaitika mubhaibheri handizvo zviri kuitwa navanhu ava. Kwai boka revakagamuchira Jesu vakanga vano mwoyo mumwe chete nomweya mumwe. Hapana waiti zvinhu zvake ndezvake oga, asi vaidya zvose vose pamwe chete. Wozopinda mundima yandada kuverengera. Mundima inotevera yacho kwanzi hapana mumwe pakati pavo wakanga achishayiwa. Saka kudaro ukaverenga ipapo unogona kufunga kuti kuri kunzi kuti vanhu vave nezvinovakwanira, hapana unofanira kunge ane zvaanoti ndezvake. Asi kunzi unofanira kunzwisisa kuti kumavambo kwamabasa. Bhaibheri rinotiudzei pamusoro pevatsvene vokutanga. Vatsvene vokutanga vanga vasingatozivi zvakarongerwa nyika naMwari. Vaisatoziva zvachose. Vaifunga kuti ushe hwaMwari hwakangogadzirirwa Israeri chete. Vanga vasingazivi zvakataurwa navaoni vekare. Izvo zviya zvokuti nyika yose yaifanirawo kupinda mushe hwaMwari. Vanga vasina kunzwisisa zvakanyorwa naHosea. Hosea vakanga ataura kuti pachazova namakore zviuru 2 Jesu vasati vadzoka. Nhume dzasina kumbonzwisisa zvinyorwa naDhanieri achitaura pamusoro pokubata kwaMwari pakati pavaIsraeri. Zvose zvinhu izvi nhume dzanga dzisinganzwisisi kuti sangano revatsvene vaJesu ranga rakaita sei. Vakatozotanga kunzwisisa tatova kuchitsauko 15. Ipo paya pavakaita musangano wokutsvaka kuziva kuti vanhu vasiri vaJudha vaifanira here kugamuchira ruponeso. Ipapo ndo pavakatanga kunzwisisa magwaro. Nokuti muchitsauko 10 chamabasa Peter une zvaakanga asangana nazvo vakanga vasina kuzvifarira. Havana kufarira zvaitika kuna Peter. Vakangomuregerera vakambosiya akadaro, asi havana kunge vabvumirana nayo. Muchitsauko 15 chamabasa nyaya iyoyo yakazodzokazve. Saka muchitsauko ichocho ndo ipapo pakauya Pauro. Ndo pavakatanga kunzwisisa zvinhu izvi, pakatanga kunzwisisa zvakarongerwa vatsvene naMwari. Saka da kuti munzwisise kuti zvatiri kuona muchitsauko 4 chamabasa hazvirevi kuti ndo zvanga zvichifanira kuitika. Ukaramba uchiverenga uchiziva kuti vakatanga kushandura
mafambisiro avaita sangano ravatsvene. Saka kugovana kwaunowana muna mabasa echina ndima ya 32 zvinhu izvi hazvi zvinhu zvanga zvabva kuna Mwari, zvaingobvawo mukunzwisisa kushoma kwenhume dzaJesu. Asi Jesu vakanga vataura vakati, kana Mweya Mutsvene vauya vachakutsiyai zvinhu zvese. Kwai ndine zvakawanda zvokuudzai asi hamukwanisi kuzvigamuchira kusvikira Mweya Mutsvene wauya. Saka muchitsauko chechina vanhu ava vanga vagamuchira Mweya Mutsvene. Muchitsauko chechipiri muchitsauko chechina vanga vasati vadzidziswa zvose, vanga vachiri kudzidza, vanga vachine zvakawanda zvavanga vachiri kudzidza. Saka ranga riri sangano ranga richangotanga. Saka usatora izvi zvakanyorwapo ufunga kuti Mwari vanofarira zvemushandira pamwe. Zvikuru sei mushandira pamwe uri kutaurwa neboka reRoma iri. Haleluya. Saka ndichikuverengerai sakwanzi nyasha zhinji dzakava pavari. Saka pane nyasha uye pane nyasha dzakawedzerwa. Uchizopedzisira nenyasha zhinji. Nyasha dzakaturikana. Mwedzi wanyamavhuvhu, mwedzi wenyasha zhinji, wenyasha huru. Saka uchararama uchawana nyasha zhinji mumwedzi wanyamavhuvhu. Zvinhu zvinoshamisa zvichaitika muupenyu hwako, zvinhu zvakakosha, zvinhu zvauchafarira, nokuti nyasha zhinji ndo dzinodiwa kuti dzikuwanise zvinhu zvakakosha. Mwari vari kungofunga nezvako mwedzi uno kuti vakuitire zvakanaka, vakuropafadze. Nokuropafadza nenzira inoshamisa ndo zvavari kukurongera. Chigamuchira izvozvo mumweya mako. Haleluya, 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 haleluya. Ndokutenda Ishe Jesu. Saka mbofunga kuti Bhanabhasi wakasvika kuAndioku ndokuona nyasha dzaMwari, chifunga kuti dai akadzokera kuJerusarema kwavanga vari kutonakira, kwavanga vachitori nenyasha zhinji nechekare. Waizoona musiyano. Wakaona nyasha kuAndioku, ozoona nyasha zhinji kuJerusarema. Haleluya, kalazita kama do dzauchawana nyasha mwedzi uno. Da kuti unamate kwose kwauri, uvatende nokuda kwenyasha zhinji dziri muupenyu hwako. Nyasha zhinji muupenyu hwako. Haleluya, dziri kubva kuna Mwari. Malabasotan. Mwari vari kukuitira zvakanaka. Male temero goria grata listrama gelostrimari gandi le brocadrakia dilo pritalistrama jegosia masse potakalas drege mejonta mentromali brakia dicoria drasia mantre keretesiara bocata lagrebozinta cataria dalstraka brogandi male pronta gazilia male pronta dicosia male pronta letromazie dromia galestro pragidesia castraka brogandi letromacaria dilostricari dazia monde cota magie gracia diloprisa tremelo branca rapo de gonza malistracia rapo de gonza Montrapiata, magia granza mantrepiata, malistrakia mantrepiata, malistrakia mantrepiata, macosia mantrepiata, lastrakia mantrepiata, baligranzia mantrepiata. Monta caparabaya, rabadia saki bongi la strama jekerota, raki dali braco te corata mazie droma, mantrami kota malisdraga brogande, raki domira kota mazie granza, raki domira kota.
Lastrakia raki domira kota malistrakia raki domira kota balistrakia rati gomira kota rati marepoda gentromazia gasia draki bale bronca rabodeco mazilia gracia lepronkia strakia la zilia grancia macronsia la zilia grancia macopia la zilia grancia maconsia la zilia grancia macopia la zilia grancia mashe pata rabodeke zoto comanderia mashe pata le globali straka brogande mashe pata li gracia di cosia malistrakia mashe pata li gronsia li straka mashe pata le brocati la straka brogansia mashe pata li doma za gracia di losia mashe pata le cropalis dragia bagronsiam mashe pata rabadiga bore grantia mashe pata rabadiga brosia mashe pata rabadiga brosia mashe pata rabadila gracia mashe pata rabadila gracia mashe pata Lepro dalistrama gozeta, gigaria bozeta, lacrepolistrakia bojeta, raki damira kota, riga damazento, rabo deke zonta, malastreke megonte, biasia cripari gronsiam, lepro gadrakia bicosiam, lecromalistrama jegebronta, zecropalistrami gadi bronta, lastrakia brachideria gazi bronta, Massa praca listraki macrepoli strama gigi branca rakadia straka gigi branca listraki branca gigi branca mantre praki la straka gigi branca mala straki pacoria gigi branca lidami goria basotia gigi branca li placati la straka gigi branta macrosia baconsia gigi branta li pracoli straki gigi branta li damazoki dareco tilastria li damazoki Malistrakia lidamazoki, malekranta lidamazoki, malistrakopia lidamazoki, macronsia lidamazoki, marikaria lidamazoki, macronsia lidamazoki, barigrantia lidamazoki, draporia kazilia kransia lastrakia lazilia, malekratia lazilia, bakopia lastrakia lazilia, macoria lazilia drakia, macopia lazilia drakia, montreca pacote latria montreca, lebrocatrakia montreca, Caria Montreca, Rigadomia Sala Grancia, Monreco Tilastre Marigonda, Libracoti Lastracia Marigonda, Malestraki Branchia Dicoria, Liprosa Drachia Baconsia, Ligaria Daconce Mantra Cratilas Trechementromia, Montra Crasilas Drachia Macopia, Macopa Grancia Listracia, Bagosa, Mantracia Bagosa, Racatia Bagosa, Listracia Bagosa, Montacata Listraca, Rakidomia Stramigonde, Mosa Paranda, Mosa Paranda, Macosia, Mosa Paranda, Manstracia Mosa Paranda, Limandaki Tromigaria, Raki Boreko, Nyasha Jinji, Morabadaka Lastraka Bogasia, Mantrakirias Drakia Bagrosia, Dilate Mekora, Dilate, Macretolis Drakia, Dilate Mekora, Macretori Grancia, Dilate, Zagracia, Dilate, Maricosia, Dilate, Macroncia, Dilate, Maconcia, Dilate, Macrasilia Gase Droma, Balosti Gradi Boji Grancia, Mantre Cratilas Tracia Bagoncia, Laprico di Lastre Mego Branca, Ligate Mozie Gracia Listraca Bronca, Lepro Gadilia Straki Bagosiam, Jecotaria Bagrosia di Lastria, Untakamara Basaka. Regaiti imbe kambo, chikurumbidza Mwari, Rakasana Masoko Tamashakaya. Mala traka Bulgaria decromanis traka. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Before creation's birth Ni and way Jisipwa Jisati Jarapon waters of time, Lord, your Jua Isati word Arapon and remains Sheshokore
rinoramba riripo harishanduki. Unoona zvakavanzwa mwoyo yavanhu kuti hapana chisingaonekwi nemeso enyu. Zvinhu zvose zvamakatsika zvinochengetwa nemazano enyu. Uncertainties in you, Christ, the Lord Most High. Muna muponesi hamuna ndokaruka zvangoitika. Chiedza chaishe ndo matinopenya tiri. Chiedza chedu chiweze ndo zvatiri kuimba ipapo. Dai ndimi muna masimba ose, ndimi Mwari woga. Munotonga zvinhu zvose nesimba renyu, Ishe Jesu. Shoko renyu harina unopikisa. Harina unopikisa kudenga kana kupanyika. Shoko renyu zviro zvose zvingapera, asi shoko renyu richaramba riripo. Iye ni Mwari wamasimba ose. Oh, Masaka. Every realm you command, we arrive all night. Oh Lord, your saints you burn. Vatsvene vamakazvara, chivazvara nesimba noupenyu husingaperi, chivazvara neshoko renyu risina chitema mariri, risingagoni kushandurwa. Imi muchatonga nokusingaperi, Mwari wenyu uchiramba uchingoonekwa. Shoko renyu ndo rinotonga. Haleluya. Mashoko iwayo. Amuri nimponesi, hamuna zvinokauka zvangoitika zvisingazwisisiki. Muchiedza chenyu ndo matinopenya tiri, chiwedzera kupenya nguva imwe neimwe namasimba ose. Iyemi Mwari akaropafadza. Munotonga zvinhu zvose nesimba risina ungachikisa, Ishe Jesu. Shoko renyu harina unopikisa. Denga nepasi nenyika zvichapfuura, shoko renyu richaramba riripo. Imi Mwari wamasimba ose. Haleluya. Oh, haleluya. Shoko renyu renyu Mwari vanoera. Imi mukuru, imi nemasimba ose, imi Mwari. Shoko renyu ndo simba guru padenga napasi, imi Mwari wamasimba ose. Murenyu dengu Mwari vanoera. Imi mukuru, masimba ose ngenyu. Imi Mwari nokusingaperi. Haleluya. Oh, haleluya. Charamba muri Mwari Mwari. Shoko renyu richaramba riripo. Imi muna masimba ose, Mwari akaropafadza. Munotonga zvinhu zvose nesimba risingapikisa. Ishe Jesu. Haleluya. Haleluya. Shoko renyu harina ungapikisa. Denga nenyika zvichapfuura, asi shoko renyu richaramba riripo rakasimba. Oh, haleluya. Oh, Mwari. You are absolutely Soma garini. be only blessed.
masimba ose Mwari vakaropa pasi tonga zvinhu zvose nesimba muchinaunga kupikisa Ishe Jesu tosa Korei arumanga kupikisa denga nenyika zvichapfuura shoko renyu rinoramba riripo akataura zvinotoitika chete Galicia Branda Bora Kata Bora Kata Manistratia Bora Kata Manistratia Bora Kata Macrosia Bora Kata. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Nokutenda Ishe ndimi Mwari. Hallelujah. Montarabasakatamaya. Raka dilia strama corridaria gracia di la pranto calistroma shagrandi. Mwari wamasimba ose unako runungula yedu mutiponesa chenu Mwari tungamiri wesangano ravachenu simba nomufaro woupenyu hwedu mune masimba ose ndimi Mwari vanoera ndimi makabata mweya yedu karurama munoziva zvose ndimi mutongi wazvose Chinda orugare mambo asina wanga muzaniswa naye nyasha mukuita kwawo kwose mugwayana raMwari tongi akarurama kuzwaisa Mwari muna masimba ose Spirit of life and truth. Você zvokugwadanira ini Mwari agere pachigaro chokutonga masimba ose nenyasha dzose nyika yamunotonga ini ndoyechokwana ndimi Mwari woga Ishe Jesu ndimi Mwari mune masimba ose okupai Fountain of living water, that's who you are. Shaliba Kondema, Awesome ruler, the fountain of living water, you are the glory, God highly exalted. Mwari anokudzwa Oh God, our righteousness, Mwari kururama kwenyu truth and grace, kutonga nechokwadi nyasha nokuda penyu
The pinnacle of greatness. The ruler of the world, the heir of all things. All power belongs to you. Lord, you You're the Prince of Peace. Matchless King. Gracious are your ways. Only you are Lord Jesus. Glory and strength we ascribe to you. Thank you, Lord. Nokutenda Ishe. Tsamba yokutanga kuvakorinde chisako chegumi neimwe chete kubva pandima ye23 zvinokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe zvokuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa vakatenda Mwari pamusoro pacho ndokuchimedura.
Wherever you are, kwose kwauri, I just want you to be in an attitude of prayer. kuda kuti unge uri pakunamata. As the bread is being served, chingwa chichiunzwa kwauri iko zvino. just want you to be calm. Da kuti unge wakagadzikana And listen to God in your spirit. chinzwa mweya wako wakateerera nzwa kuti Mwari vari kuti kudii. And I read that again to you. He says, I received of the Lord that which also verenga zvekare nokuti zvinhu zviya zvandakakupai ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvokuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa vakatenda Mwari pamusoro pacho ndokuchimedura and said, take, eat. ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Ndoda kuti unamate mumweya. Just pray in the spirit. Namata mumweya. Kazote masharia. Obalistra makoti marigranda. Radigora massacrisce cose prankite vostri marigaria. Libracia di coria de cromalistraki braconti. Maricoti lastria maricoti e braco di vostri marigaria. Keyboard, please calm down. Just pray. Anoridza, chimbomirai kuridza. Tingona mata. Mosaka paraba yokota kamasilia granda. Rakitori kata mosilia grasha listraka brocaria di la prisati monde. Bande kota listraka all over the world in this very moment. Panguva ino. Spirit of God is moving. Mweya waMwari vari kufamba. Spirit of God is Mweya waMwari vari kufamba. Pasi rose iko zvino. all over the world. Pasi rose.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Father, in the name of the Lord Jesus, Baba we muzita thank you wa for the body Jesu tinokutendai of the Lord Jesus nokuda that kwomuviri was washe broken for us. Jesu wakamedurirwa isu. And now we break this Tinomedura chingwa ichi in remembrance. tichikurangarirai. Go ahead and break it and eat it. Medura ugodya. Balistria branco tecora. This word is my body, broken just for you. This cup is my blood, shed just for you. As you eat this bread, remember me. As you drink this cup, remember me. It was all for you. I did it all for you. As I behold to love, the more of you I see, the more of you I see. As I behold. There's no better place that I could be, Lord. There's no greater love than the one
Your body was broken. Your blood was shed. You carried a cross. Yes, you hung on that cross. Went to the grave and broke the chains and set the captives free. You overcame darkness and abolished death and said, "It is finished." All for me. It was all for me. Lord, you did it all for me. It was all for Glorious Lord. Lord, I thank you. You did it all for me. Lord, you are the Lord. Worthy. You are glorious, my Lord and King. Lord, I thank you, Lord, I thank you, Lord. You did it all for me. After the same manner also he took the cup when he had supped, saying, "This cup vakapedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuendera mberi nenyaya yavo iyi vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Baba, muzita raJesu tinokutendai nokuda kweropa raIshe Jesu rakadeurirwa isu kuitira kusukwa kwezvivi zvedu uye kuti tigorarama. Tinokutendai, tinokutendai nokuda kwesimba riri muropa irori. Tinokutendai kuti tinorarama in Christ Jesus." kakugara muna muponesi Jesu. And now, as we drink this cup, Tichimwa mukombe iwoyu we walk in the light of your New Testament. tinenge tichirarama savanhu vamusungano itsva. Hapana chirwere chinogona kugara mumuviri wevana venyu. Thank you. Tinokutendai, Thank you. tinokutendai. No force of darkness Hapana simba rerima can stand against them successfully. ringamirisana navana venyu rikavakurira. Thank you Tinokutendai for the oneness that we have in you. nokuda kwoumwe hwatinahwo mamuri. Thank you for the blessed assurance. Tinokutendai nevimbiso yamunotipa yamakatipa muna muponesi Jesu. And I pray Tinonamata for all your children all around the world today, kuti vana venyu vose pasi rose nhasi all unrighteousness, vasukwe kusarurama kwose the blood nokuda kweropa of Jesus Christ. raIshe Jesu muponesi rinotaura zviri nani kudarika ropa raAbheri. Tinomwa mukombe uyu zvino In remembrance. tichikurangarirai. In the name of the Lord Jesus Christ. Muzita raIshe Jesu muponesi. Chimwa hako. You carry the cross.
Thank you, Lord. Nokutenda Ishe, chivatenda, chivarumbidza, chivakudza zvinovakodzera. Manto kara malisaki tori karea. Vatende nomwoyo wako wose. Oh, hallelujah. Baligora, Drakia, Baligora. Last year, Baligora, Konsi, and Rokurumbidzai, Dokunamatai. Ukutendai nokuda kworunako rwedu. Ukutenda doko mwedzi WaNyamavhuvhu. And right away, we're just going to give our offerings. Toda kupa mpiro yedu iko zvino. Tigozonyengetera mpiro yamakapa mwedzi wose. Tichiita saizvozvo tinenge tichiridzirwa. Unogona kupa nenzira yatinokupa kana unogona kupa uchishandisa eco-cash. Wopa uchishandisa eco-cash.
Father, in the name of the Lord Jesus, we thank you for Baba muzita la Ishe Jesu tinokutendai ndakumikana wamakamunotipa kuti tikukudzei nempiro yedu nezvigumi ndonyengeterera vana venyu all the offerings and seeds. kuchinyengeterera mpiro yose yavakapa mumwedzi wose I pray that you bless them. wachikunguru ndamata kuti muvaropafadze Seed sown and increase. muwedzere mhodzi dzavakadzvara chiwedzera kururama kwavo iko zvino Bless them greatly. varopafadzei zvikuru Give them a great harvest. vapei goho guru Giving. nobuda pakupa kwavo ikoku Power of God upon these offerings. fesa simba raMwari pamusoro pezvipo izvo zvine nezvegumi kuti zvigone kuwedzera zvibatsire pakuparidzwa kweshoko raMwari pasi rose muzita ramuponesi Jesu, amen. Praise God. Haleluya. I told you that we're going to have Ndakakuudzai kuti tichava ne a special Reach Out World Day. tichange tine zuva ratichasvitsa ruponeso pasi Before I say rose. anything about it, I want you to watch this. Toda kuti muone mashoko aya. Can the whole world be filled with the glory of God in one day? Can the earth be covered with the knowledge of God in one day? Can everyone hear the word in every known language and dialect in one day? Can the gospel be preached in all the world, in every home, town, city, nation, and continent in just one day? Yes, a lot can happen in one day. We can cover the whole world with the gospel in one day. Get ready for that day, December 2nd, 2024, Reach Out World Day. That day, all of us all over the world will be distributing Rhapsody of Realities everywhere in the world. In whatever language they want it, they're going to get it. We will take Rhapsody to the busy crossroads of life, to the highways and the hedges, to the offices and the shops. We'll take them to the barber's salon, everywhere. In the buses, the cabs, taxi cabs, the trains, the airplanes. We will distribute Rhapsody of Realities everywhere in the world. Everybody's going to get Rhapsody of Realities. You with me on this? Tell me, are you with me on this? We're going to make it happen. We're going to make it happen. Be a part of the Reach Out World Day. Yeah, beautiful. Make sure that saka woronga tichine mwedzi mishoma shoma tisati tasvika asi chinhu chakaita sechichi chinoda kurongerwa. Change tiri kuendesa marhapsody pasi rose, nyika dzose, maguta ose, kwose, misha yose. Tiri kuendesa rhapsody kwose kwose, ndege, zvitima, mabhazi, muzvikoro nokumikoto yese. Tiri kuendesa rhapsody. Toda kuti shoko raMwari risvike kuvanhu vose. Tiri kunovapa mutauro wavo, mutauro wavanonyatsonzwisisa. Saka zvirongerei izvozvo, wobatana nesu pabasa iroro. Izvi zvichada kuti titsikise marhapsody akawanda. Ita zvikuru zvaunogona kuita. Ita zvikuru zvaunogona kuita.
iwe unogona kubhadharira marhapsody mangani uri wega. That's up to you. Ndiwe wega unosarudza kuti uchabhadharira mangani. This is billions of copies around the world. Asi tichange tichiendesa zviuru zvemarhapsody. For talking about children, we have for kids. Tichange tichiendesa marhapsody evana, evakuru, zvese vana vaiki tichange tichiendesa marhapsody. We also have the Braille versions. So this is going to be huge. Saka iri richange riri basa guru iri. Some of these, maybe on the website, the Rhapsody website, will let you know exactly how many should be. I would suppose that more than half of that will be printed. Mazhinji acho tichange tichatoatsikisa, mamwe acho tichangoendesa. We have another half, of course, mamwe acho tichangoendesa. digital format, but you know the digital format can always be multiplied. So tichangoendesa chingotumira pamhepo. Printed one, that takes quite some time, and that's why we're beginning now. Saka takutotanga kutoshanda tichakuudzai kuti takataurira kuti mutange izvozvi. Zvakakosha kuti tinge tine akatsikiswa. Tofanira kuzviita iko zvino. Ndoda kurangaridza zvakaitika panguva yeCovid. Vanga vaine zvavaironga. Takakuudzai pamusoro pazvo. Vakati chimwe chikonzero vaida kuti vabvise mari yemapepa. Vaiti ino mari yemapepa yaifambisa utachiona. Saka unofunga kuti vaingozorambidza mari here. Vanga varoda kutozomisa zvose zvinobatwa kurangarira mabhuku erhapsody chaiwo. Satani wanga akuda kumhanyirira nguva yake isati yasvika. Vaitozopedzera vakuudza kuti zvose hazvichatenderwi kupa vanhu marhapsody kana kudii, asi takaramba. Vakafanira kuteerera kune zvatakataura. Asi tichiri kugona kuendesa mabhuku iwaya nokuti Mwari vatipa mukana wekuti tizviite. Toda kuti titsikise marhapsody akawanda, akakosha, anorerusa kuparidza. Ngatizviite, ngatizviite, tichizviitira Ishe. Haleluya. Takupedza morangarira bhuku redu rehealing school. Wana rako. Uye uverenge mwedzi uno, verenga rhapsody rako. Mwedzi uno wanyamavhuvhu verenga rhapsody rako. Zuva nezuva pane chidzidzo chichazokubatsira kunzwisisa shoko raMwari. Unozodzidza zvakawanda chishandisa rhapsody. Tichaimba kambo tichivhara nhasi. Mwedzi waNyamavhuvhu, mwedzi wenyasha zhinji. Saka muno mumwe ane nyasha dzake ipapo. Hallelujah. Glory be to God. Now, the church in Jos, Christ was in Jos. Sangano reku Jos. The group church. Pastor Ni of the group, well, he's the zonal pastor, but he'll be
moving to Benin City. Mufudzi wacho tichambomuendesa kuguta So I have some reBenin. assignment. We have some assignment for him there. Tine zvatoda kuti vanoita ikoko kwechinguva. Benin. Vachamboenda That'll be the kuBenin. church where that gentleman who's been moved to Sapele. That's the church. What's his name? Ahis? Pastor Ahis's church. Yeah, that's a group. Yeah. So Pastor Niyi will go there. And don't worry, Josh. We'll send you another pastor temporarily. Kujosi tichatumira vamwe. And you're going to be so happy. Saka musanetseka yenyu vari kusangana kujosi. Musanetseka tinokutumirai mumwe. We're going to be doing a song Tirikuzoimba kambo titled "You Are the Christ." kuti ndimi muponesi. Oh, thank you, Lord. How gracious you are. How Nokutenda gracious Ishe. you are. Munenyasha Thank you, Lord, for all your children around the world. Nokutendai nokuda kwavana venyu Thank pasi you for your rose. amazing blessings in their Nokutendai lives. nokuda kwamaropafadzo Thank you avo especially for enyu this month mumapenyu of hwavo. August, the Nokutendai month nokuda of great kwomwedzi grace. wanyamavhuvhu, Thank mwedzi you wenyasha that zhinji. everyone Nokutendai nokuti munhu wose who's connected with us right now, akatibata all your iko children zvino, around the world vana venyu vose pasi rose can enjoy great grace vachawana nyasha zhinji this month of August. mumwedzi uno I wanyamavhuvhu. bless them with your word. Ndovaropafadza neshoko I renyu. bless them with your love. Ndovaropafadza norudo I bless rwenyu. them with your grace. Ndovaropafadza In the nenyasha name of the dzenyu Lord Jesus. muzita ramambo Jesu. Thank you. Tinokutendai. Thank you for the ministry of the Spirit in their lives. nokuda kwekushanda kwomweya wenyu muupenyu hwavo. Thank you. Tinokutendai. They're protected Vakachengetedzwa by your divine presence. nesimba romwari They hwenyu. prosper Vanobudirira in the way that you have placed them. pose No pamunovaisa. evil shall befall them. Hapana No chakaijodzi plague shall come nigh ngavawira. their dwelling. Hapana chakaipa 1,000 may fall at their side and 10,000 at their chingava right parudyi hand, but it shall rwavo not come zvirugumi nigh them. parudyi rwavo asi hazvirevi Thank kuti you, ivo Lord. vakuzowirwawo nenjodzi idzodzo. Thank you, Father. Nokutendai In the Baba name of the Lord Jesus muzita Christ. ramambo Jesu Amen. ponesi. Amen. So let's do that song. Saka ngatiimbei kambo ikako. Dear Son of God, you're holy, you're gracious and true. Your love and favor, yes and this. God's truth you revealed to us, hidden for ages from the rulers of darkness of this world that I shouldn't understand or perceive. Glory that was to come, great King of glory. Your death and resurrection, a new generation, holy and ageless free, glorious people, work in the light of your word.
You're watching Love World USA, building our man of God. What do we say to Pastor Chris? We love you, Pastor, sir. Hallelujah. Glory to God. And welcome to your month of great grace.